Ndini muprofitakadzi Maniparidzi Zuchi, ndiri umagadzire kumana Mufundisi Madhuyu, Bishop Jaricha, Masvingo East Province. Zvakanaka. Ndine shoko raMweya Mutsvene randazarurirwa pakunamata kwatakachiita munzvimbo ino yeMatabeleland. Ndapiwa chizaruro naMweya Mutsvene ndichiona kunyika yemabvazuva pasimuka dombo. Dombo iri ndariona richisimuka richibhururuka, ranga richiita kushinyira riri mudenga nyika yeIsraeri. Zvanga ndichinoona dombo iri richibva mabvazuva richishinyira richiuya saizvozvo, richitaridza kuti idombo ranga rine simba guru kwazvo. Ndaramba ndakacherechedza muchizaruro chaMweya Mutsvene Mikaeri murwiri Jerusarema. Ndacherechedza nguva refu ndichiona dombo iri richiuya. Ndati ndichiona mugore, ndaona dombo iri raburukira panzvimbo yeMiswasi. Panguva yaburuka mudenga dombo iroro raita kunge ranodonhera paruware runenge rwakagara vakadzi vakafuratira. Panguva yanodonha dombo iroro ndaona raita sekuti ranokweshera paruware kudai, ndikaona papfuta moto muzhinji kwazvo. Ndabvunza kudenga Mikaeri Jerusarema Hosana Shenemorida akasaprona mambo wangu Israeri. Ndaramba ndakacherechedza ndichiona moto uchipfuta. Panguva yandaona moto uchipfuta kudaro, ndaona bhishopi waita sekuti wasumudzwa zvishoma kubva panzvimbo ino yokunamatira, uchiita sekuti wangada unochiura dombo iroro. Jerusarema Hosana Murena Israeri Haleluya mambo Audeni praudeni ora Shenemorida aka saprona mambo wangu. Haleluya Hosana. Ndaramba ndakacherechedza muchizaruro ndichiona uchasoti wangada unochingura dombo kudaro. Ndaona uchinopinda mumoto, ndikaona watsika pamusoro pamarasha. Ndabvunza kudenga ndikati, kosei Jehovha mutungamiri waenda kuno kuti wagara mumarasha? Zvikati simba guru kwazvo rapiwa panzvimbo ino yatiri kunamatira, nesimba raburuka munzvimbo ino yaMatabeleland. Ndapuhwa kudaro naJehovha. Ishe kudenga aramba achindizarurira ndichidzidziswa saizvozvo. Bishop ramba wakamira, vaprofita ana varoti mondisimukirawo zvisho. Jehovha Ishe, Jehovha Ishe, zvakanaka mambo wangu. Ndapiwa kudenga naJehovha Mwari ndichiona bhishopu wagara mumarasha kudaro. Ndaona maita sekuti nemi mai vanomhanya mukanopinda murimi remoto saizvozvo. Jehovha akandidzidzisa kuti varoti navaprofita mawedzerwa simba. Ndaona Matebherendi akura kwazvo pabasa raMweya Mutsvene. Asi ndine shoko, Israeri mambo wangu, mobva pakuzvikudza, hapana anoona kudarika uyu. Ndapiwa kudaro, Jehovha ati nditaure zvakadaro. Pamwe mogara pasi, bhishopi namuprofita Madhibha, musara makamira Judha. Ndapiwa ini naMweya Mutsvene, muprofita Madhibha uchiita sekutonga achiteurira varoti navaprofita. Ndabvunza kudenga, asi vachisironga achitobatsirana nabhishopi. Ndikati, kosei Jehovha? Zvikatarira uone muprofita Madhibha wapiwa basa guru kwazvo muno Matebhereni rokukondora Mweya Mutsvene. Jehovha wandipa kudaro, ndanzi nditaure zvakadaro. Bishop wobatsirana navaprofita kukondora kwomweya Mutsvene. Ndaona basa rakura, ndikaona nguva ichauya mupurisita mukati menzvimbo ino. Jehovha Mwari arumbidza basa iri. Ndikaona mupurisita achirumbidza basa munzvimbo ino yaMatebheleni. Ndikaona Mwari akuropafadza nebasa raMwari rauchabata mukati menzvimbo ino. Asi Jehovha anga achinondipa kuti muprofita gara pasi, bhishopu dzoka pakaa. Ndaona uchiita sokuti une nguva here yawakagara muMidland. Ndikaona uchiparidza ivhangeri yaJehovha Mwari. Ndaona uchiparidza zvine simba kudarika simba chero chero raunaro panguva yazvino. Jehovha Ishe, Ishe kudenga anga achinondipa kuti dzoka pakare. Wangu simba chairo unaro, asi Jehovha anga achinondipa kuti dzoka pakare kako chaiko chaiko. Basa raMwari riri kure, asi ndaona Jehovha akutungamira. Matebhere ndaona yakura. Ah, Ishe wangu, ndatenda hangu. Gara hako pasi, bishop. Pane muroti atanga kududzira, muroti kadzi. Jerusarema mambo wangu. Haleluya. Jerusarema hosana. Mikaeli zvakanaka. Ndati ndichiona muchizaruro chemweya mutsvene, ndaona wakamira muimba yeraundi kudai, asi chinhu chandinetsa ndichanga chinondishamisa. Ndaona imba, wakamona imba yakunoshakara, imba yeuswa. Ndichiona chizaruro, ndichiona imba yakashakara, wakamira mukati mayo kudaro, Jerusarema. Ndabvunza kudenga ndikati kozei Jehovha, vanasikana vakuenda kunomira muimba yakashakara, murume wakari pano Israeri ngasimukira. Jehovha ebastebakaitwa hauteni proudeni ora Jerusarema hosana. Haleluya. Jerusarema. Mweya mutsvene waMwari wakandinzisa kuti munotikadzi wambokumbira pamberi paJehovha Mwari chinhu chakanga chinonzi kumbira nacho. Ndati panguva yangu chinotaura nemarimi amweya mutsvene, zvaita kunge pamwe pacho wanga wacho sokuti wanga chinokumbira, munhu wanga achinoreurura, munhu wanga achikumbira, munhu wanga achinoreurura, asi kutaura marimi amweya mutsvene. Ndikabvunza kudenga ndikati kosei, zvino iye pachake ukamubvunza panguva zvino upenyu hwake chanogura kuti chinhu chandinochema nekukumbira kwepabauso hwaMwari kuti upenyu hwangu haunandimirira zvakanaka. Jehovha akandipa kuti upenyu hwemwana uyu hwakamira zvakanaka, asi iye aita dambudziko rokunyanya kuda zvinhu. Jerusarema sana Mikaeri. Haleluya. Amen. Kumbira kudenga kubatsire. Ndaona iri hondo yaSatani yanga ichinokurwisa paupenyu hwako. Pinde mune imwe imba wobuda, wopinda mune imwe imba wobuda, asi Jehovha ati kumbira zuva rimwe chete nemurume wako. Ndaona Jehovha akuzovakura upenyu hwenyu patangofamba zvakanaka. Jerusarema hosana. Ndozvitaro zvamweya mutsvene. Udza Jehovha.